azvipere mbushe zvabuda pachena kuti pane ma-assassination plots ari kuatakiwa or ari kurongewa against VP Constantino Chiwenga. You've heard Hubert Angel recently in his church ministry ataura achiti there is someone who is aligned now the succession anoonekwa kunzi panguva ino is walking dead, akabatira in illness, and panguva ino soon after August he is going to die. Tikatarisa the person who is aligned with succession and whose NPF was trying to fight kuti arege kwa aligned with succession VP Constantino Chiwenga. Sarapera mashoko mataxi ari kuonekwa kunzi panguva ino VP Constantino Chiwenga nemamwe several generals nemamwe ma-war veterans panguva ino kuri kuonekwa kunzi these people panguva ino vachatombodonha zvakanyanya. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Zvikora zvakananda inobuda nyora ichiti agent Umbrate Gakeni Ajanga warns in plotting to kill VP Chiwenga, several generals or veterans jailings soon. Full expose later coming tonight to the world who share it. Unite generals, unite vets, protect each other, save Zimbabwe. Life-saving warning. Dema developments are kuda panguva ini ari kunokonzi VP Constantino Chiwenga panguva ino is being warned to stay vigilant. Not VP Constantino Chiwenga only, but pamwechete nema serving generals, retired, war veterans, panguva ino nemamwe lieutenants angange ari muBerlin party ZANU-PF are opposed to this movement, the vision 2030. Mutungamiri wenyika. Madevelopments ari kuda panguva ino ari kunyatsa kunonzi zvinhu hazvisiri kumira zvakanaka muBerlin party ZANU-PF. Panguva ino chinokwanzi VP Constantino Chiwenga is a man who is behind kuresista ma-constitutional amendments pamwechete nekuchinja ma-electoral processes emunyika yeZimbabwe, especially one man one vote. Panguva ino anokwanzi munhu wevanhu, considering the fact that he also participated in the transition yemuna 2017 yakaonekwa kunzi ndo yakaita kuti president Idi Mnangagwa vakwanise kuassume power as the president. Pana comment section medu zafungura any more to be pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, and turn on the bell icon.